muri yeZimbabwe mawo veterans azovhura hombe manje sezvamunongoziva kuti mazuva ano pane nyaya iri kupisa iri kunzi aiwa Chiwenga naED aiwa pane beef iripo muri yeZimbabwe. Kunyange vamwe vachiti manyepo, vamwe vane mafacts avo vari kusapota vachiti chokwadi, asi muzuva ranhasi mawo veterans azovhura hombe vakanyatsokubudisa chokwadi pachena. Saka vopinda mashoko avataura muzuva ranhasi. Nokurudzai vosubscribe, wolike, woturn on the bell icon. Torambochiwana maupdates anokupa pano paZVAITWA News Live. Nekuti kozwa Children of Zimbabwe War Veterans Association vanoya paexendo pavonyora vachiposta General Chiwenga vachiti General Chiwenga is not running any fiction. However, there are two fictions in the party. Those who are close to the first family who feel ED must remain in power so that they continue enjoying looting and corruption. Then those who feel ED is not bigger than ZANU-PF, he has failed. Ndo mashoko anayatogwa ne Children of Zimbabwe War Veterans Association parapakozwa itaura kuti aiwa pane mafictions 2. One iri kuti aiwa iri closer kune first family yaED Mnangagwa vachiti aiwa ngaramba aripo tirambe tichienjoya aiwa corruption kana kuti malut zvinhu zvaunotora. Vamwe vachiti aiwa ED akafela, he must go. Saka ndo zvavari kuya vachielaborate vachiti aiwa pangori ne 2 mafictions. Chiwenga haasi kuteka part pane zviri kuitika, aiwa haasi kuteka part patension iripo muZimbabwe. Muri Zimbabwe ndo mashoko anoitwa nekozo aya. Tudze mafungiro iyi munoti kudii pamusoro penyaya iyi pine comment section medu. Musakangana kusubscribe, kulike, ponje turn on the bell icon. Torambochiwana maupdates anokupa pano paZVAITWA News Live.